Hello guys, hello good people, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Uncle Saint is my name. Yes, so inzwaika ndoda kuradzai zvakaita kuChinoi Caves. This Chinoi Caves kwatakauya inini nevazukuru vangu. So pavazukuru vangu avairi, vakomana vairi ava vanova mukwasha wangu wekwazhou vanonzi Mufaro, uyu ndiye Mufaro, uyu ndiye Nyasha ane green t-shirt. Mufaro naNyasha zhou takabva taenda ku Chinoi Caves. Tasvika kuChinoi Caves pane zvakawanda zvakaitika, but ndichaita ndichikuudzai zvidimu nezvidimu. Asi chekutanga, kana unga usati subscribe, turn on your notification bell, follow us zvichidaro. So toda kumbokuradzai kuti mumacaves makaita sei. Aiwa, this is one place you should not miss kana uri muZimbabwe. Nadi yongori $5 chete kupinda. So guys, inzwai anditi uyu ari panapa wekutanga uyu anonzi Nyasha. So Nyasha iwe chimbosangana nevatari boss. Kana ndazofa muzukuru ndimuchasara muchirana chini munofanira kutonekerwa. Saka chimbotaura nevanhu 1 or 2. Aiwa, ndina Uncle Saint. Takwaza mazana inzi Uncle Saint, but ndisekuru wedu Steven. Kamuza kuti Uncle Saint yakabva kuti sekuru Steven. Nice one, sekuru. Takura zvakanaka unozaka. Takura zvakanaka. Kubva tichiri vadiki kusvika izvozvi tichingori tese. Saka aiwa sekuru. Ya. Aiwa, tiripo panapa panonzi machi. Pachinoi Caves ngapana. Wasvika Caves? Ndasviswa kuCaves kunowa mana. Zototi ufone kuti mabhegi ateve. Aiwa, mabhegi atere zvawo, nyika yakanaka mana. Tarisa nyika yazvinakira. Ona wega. Saka aiwa nobo. Wakuda kutotorera uyu basa. Right? Uyu basa rinogona kunyanyoita naMufaro. This is Mufaro zhou anditi. So Mufaro zhou ndiye elder brother. Nyasha achiteera nevamwe vazukuru vakawanda vachiteera. So tauriko. So tiri kungosimbisa kuti Zimbabwe yakadi Zimbabwe yakanaka. And just a word of advice. Zvekuda kuzoti tionane panhamo izvi zviri bho zviri unplanned, but pakaplana nakule kuzodi kufara nekuzoona nyika yakanaka. So guys, you can join us here, anytime in Zimbabwe. Just make a trip to this nice place with your friends, with your relations, and enjoy these moments. Those are torangarire. So me, I'm out. Chiri kutinakidza ndechekuti this is Nyasha. So Nyasha tinaye kunoku. Tinaye kunoku macaves. Nyasha arara kuHarare. Aswera kuChinoi. Ari kunorara kuSA kuJoburg. So Nyasha, paunosvika, please do me a favor. Ndoda kushandisa kavidhiyo kako uchisvika kuJoburg. Aiwa, unonditumira tokabatadza ipapa kuti vanatsoona kuti ndamuka ndiri kupi, ndazorara ndiri kupi. Aiwa, no. So guys, zvinotoitika unogona kutomuka uri kuHarare wobva waswera kuChinoi Caves and then unorara kuJoburg. Ndo zviri kuda kuita munhu. Zvandinoda kuita enda zviri kutoitika. So wait kusvika pakupedzisira kwevidhiyo rineri muchabva mazomuona akurara ari kuJoburg. Because mogona mundoone zviri kutoitika, but zvatisiri kuona. Nyasha wakapedza kuya kuno uri? Uncle, I can't even remember. This place, each time I come here, it looks much more better than the last time. All right. No. This is nice. I think it's just guaranteed.
mavisits akadai so ndichiuyawo ndichiona kuti zvakamira sei. So pane nyaya yedomestic tourism kune vaya vanogara muZimbabwe vanenge vachingoti ndezvematourist. What do you think about nyaya yedomestic tourism? You know, vanhu vari kurasikirwa nekusaona zvinhu zvakanaka, because you find kuti macaves aripo hama dzangu. You know, there's the likes of Vic Falls as well. There's likes of Kariba, Wange, and Great Zimbabwe, and all of those places. I urge you, I think once a year, just pick a spot, just go and see, because I'm telling you, you'll be amazed. You come back refreshed. I mean, you know, tourism, just support the local players, you know, support the local communities. I mean, my businesses around these places. No. I'm all for domestic tourism, guys. You will never find places like this elsewhere. These places are Chinoi Caves, Aumboone, Chinoi Caves, Kwenyu kuJozi iriko kune nzvimbo yakadai dziriko, but not in same comparison. All right, you cannot compare. You cannot compare, guys. You know, these are national icons, guys. Chinoi Caves ndoma national icons achana. So you find kuti kana usati wambosvika panzvimbo inoyi uchingozvionera hanzi Ryan's Atlas, Ryan's geography, chimboyawo zvionere wega, because guys, this is a beautiful place. Just come and experience. So relaxing, so refreshing. It will give you a change of mindset, perception. Unoto mafungira antosiyana ukauya kunzvimbo dzakaita sedzinodzi. Ndo zvaita tourism yacho. Mafungira antodi anotosiyana. Saka good. Aiwa, ndofunga muri kungozvionera mumapako macaves matiri kupinda. Aiwa, iyi ndiyo nhaka yedu isina ani kana nani anogona kutora. Uyezve kufamba kana kuti kushanyira nzvimbo dzakadai zvinokuitawo kuti newe unge uri unoona nhoroondo yekwatakabva. Zvinoitawo kuti newewo unge uri unonzwisisa kuti tiri kuda kubva kupi uyezve tichienda kupi senyika. Saka ndinokurudzira kuti ngatiendei kuChinoi Caves pamwe nemhuri yedu, nemhuri dzedu, vana vedu. Vanhu vakuru kupinda inongova $5 chete pagedhi. Vana vadiki kana ndisingakanganise, mondiregerera kana ndakanganisa, inofanira iringori $3 chete kureva kuti zvoni hazvidhure. Zvamwe zvamunogona kungoita kana mada kuenda kuChinoi Caves muchibva kuHarare. Ndinotaurira hangu vanobva kuHarare nekuti ndiko kwandinenge ndichibva. Chinoi Caves kubva muHarare kupinda paChinoi dzinongova 100 km chete. Kuenda paChinoi Caves it's less than 110 km. So iwo chaunongoita kana muchishandisa motikari, alright, ngantange nevanoshandisa motikari, fuel yenyu yekuenda kuChinoi nekudzoka pamafuel saver inongova $30-35. Mobva matsvaga mari dzenyu dzemachikeni ini kureva kuti nebudget kana muripo 4 nebudget $70 munogona kutoenda mukadzoka. $70 chete munotoenda paChinoi Caves mukatonoswera muripo nekudzoka, tichitarisa kuti zvoni mune muchingoenda muchidzoka zvezuva rimwe chete. Kana muchitoenda nemabhazi, ayo mukatokwira mabhazi kubva muHarare kuenda muChinoi just $4 chete. Saka ne $20 unotoenda mumacaves nekuenda nekudzoka uri 1.
mazvoona. So ngatiendei kuChinhoi Caves tinoona kuti nhoroondo yedu yenyika yakamira sei. Aiwa, kutaurwa unyimwambare dzemumusana, kana pane pakasara, aiwa pane mhanza yapo, nekuti hapana patakasiya, takatsvaga tikatokonyora tikapinda pese pese patakanga tichifungidzira kuti taizodawo kunzwisisa kuti zvii zvakanga zvichitora nzvimbo munguva yanachirorodziva. So takapinda mumapako nzvimbo iyi kutaura chokwadi. Inzvimbo yakanaka. So ndinongokurudzira kuti munge muri munozoendawo nemhuri dzenyu muchinotandara muchivarairwa kumafura mhepo. Nzvimbo yedu, nhaka yedu, nzvimbo yeChinhoi Caves. Anditi nzvimbo yeChinhoi Caves, aiwa, inzvimbo yakanaka chose. Aiwa, saka inini ndakaona kuti pane vazukuru vangu vakawanda vanoda kutoendawo kuChinhoi Caves, but dzimwe dzenguva vanoshaya kuti ndoenda nani, ndozonodii, ndozonoswera ndichiitei. Aiwa, ini ndafunga kuti ndiende nevamwe vevazukuru vangu. So kana uchida kuti tiende kuChinhoi Caves, tinongoita $35 chete, transport zvese nechikafu zvese nekunopinda, $35 pamunhu, tobva tatoenda. So kana uchida kuti tiende tese, unongondibata panhamba dziri pascreen, tobva tatoronga totoenda tese. Zuva ratichaenda, tichaenda pakati paJune. Zuva risati ravepo, asi kana tavepo vanhu vada kuenda, tinobva tawirirana kuti toenda musi wechingani, tombonoswera tiriko ikoko kumafura mhepo. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now, it's much love and God bless. Uncle Saint. Cheers, man, Harare. One love, Harare, one love. One love, Uncle Saint. Cheers, From Harare to Chinhoi to Harare. One love, Seul. It's called from Harare to Chinhoi to Harare to Joburg. One love, Seul. One love.
Uncle Saint.